kwaari kutaura kuti ndakamudzinga kumba kwangu. Ndakamutambira zvakanaka akarima. Akatouya nemukadzi wake ndakatovatambira vese pamba pangu. Chikafu changu vachitodya. Azoshedza tete vangu. Vava pagubhuro iri pondo, mapondo akudharadhara asingashandi. Ava papondo, nguva iyoyo sekuru vake vainzi achimucheka pakasvika. Sekuru vake vaona mari yaiya. Funga vakazomutsura here kuti zvawaita unoripiswa nekuti hauna kuroora. Vazodzokera kuna tete vangu. Ini gubhuro ndakatoripiwa natete. Then ndaripiwa vawanditi chindidzosera ndakaenda naro kunana baba vavo. Ndinovaratidza. Iye vazoenda nehweseri vatora gubhuro riya. Atora gubhuro riya vati sekuru vati tambogadziswa nasekuru. Kana sekuru chigara ichi mesi. Asi magariro acho ataita ndaitongoona kuti kutongogarirawo ngoti ndenge ndanzi ndigare. Dambudziko nderekuti inini zvakuita zvine nhema ari kundinyepera kuti anzi inini ndaimurova andibhadhira school fees ari kunyepa. Anotaura anoswiti tangirei anonyepa mwana ushu kwamuri kuona. Zvine logic here izvo. Zvine musoro here izvo zvautaura izvo. Zvokuti iwe uri kuda munhu wochichi wakudhimanda kuti ndipe gubhuro undirambe. Iwe uchida munhu. Ayendi zvakataura ndikupa gubhuro pamberi pomambo. Saka wakuti chindipa gubhuro racho. Ungu changamira. Wadi ungomuramba iwewe pachezvo. Ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrust nobody. Patara chimucheka na Melania Kambu nyaya sorry ndimbudzira basa ndipe gubhuro rangu muno mudari Aroda gubhuro ndiani uyu mangati chimucheka kuno kupiwa gubhuro rako sei unaro kana satandi koma zviwati nditi gubhuro rangu ngokamucheketesa iyo ngokamucheketesa pamsoro changamira. Uyu mudzimai wangu ndaibuda nemwoyo wese. Ndobuda nemwoyo wese. But pasofa patane 4-5 years tisiri tese. Ndakaenda kunogara kustendi kwake. Mushungu munganditora iye akazondidzinga. Ndakabuda ndakazotsvaga yangu stendi ndakatanga kugara kwangu stendi. But ndaenda buda chida chinomuona. Saka aibudisa masho kuti haina nsanchana sikukuda. Ndikati andipe gubhuro. Kanzi andikupe gubhuro. Ndisikukuda. Saka ndakagara ndichipa kungotaura kwemunhu ane ari kungotaurawo. Saka asvika pakuzondibuda pachena ndamubata nechikomba. Atiwe ine zvako inini handichiite ndisikukuda. Pandakafunga fungwa ikuya kuno kudare ndikati ndinopiwa gubhuro pamberi pedare zviri pamutemo pachivanhu chedu. vainzi wamusoro pomero pinda mudari tinzwe pamusoro ichangamira pamusoro yemakurukota. Nyaya iri kutaura baba ava taurisai nyaya iri kutaura baba ava ndifunga nababa ava takasiyana 2020 ndodzoka toti kumashure 2009 vakanditora 2008 yavakanditora chigara tese chichangopinda mumba navo baba ava. Ndifunga ndakangogara mwedzi inokwana kuita 3 months chigara zvakanaka. Vatanga kundishungurudza vachindirova vachindidira mvura dzimwe nguva inosvipira mate. Dzamara inini ndatiza vanenda kumba kwedu. Vabereki vangu vavaenda kudare kwamambo Chiweshe vekushaya vanhu. Nyaya yedu vayatombonotongwa kupi ikoko. Yatongwa ikoko vapiwawo muripo wakaripa. Vapiwa muripo wakaripa ndifunga pakazongoitika noizi mapurisa mambo auya adotora zvinhu. Akatanga kutuka mapurisa mambo yaye. Akati atenga mambo. Ndakunzi ndatenga mambo. Mombe dzanzatoro vatera vatoramba kwedu. Vatanga kutotuka kana mai vangu kuti mvuu mai vangu. Vata ndambogara mumba kwedu. Vazouya vakumbira regerero ana sekuru vacho nana babu vacho. Vanhu vataurirana vandadzoswa kumurume. Chibva tagara vandaita nhumbu. Avandirova vandaita miscarriage vandatombogara kuHoward. Ndaita miscarriage kudaro. Vabereki vave vakaramba vachiita sei vake nevangu vairamba vachiita sei vachitaurirana vandadzoswa. Vatazogara vatabereka mwana wedu
2009 in fact kuti kubva ipapo hapana pandakambogara zvakanaka mumba svika 2020 aindidzinga aiti akatora mukadzi vakatora ndiripo nokwana kusvikira 4 aiti akatora mukadzi akambotora mumwe mukadzi wekuchiweshi akandiburisa mubedroom akanditi iwe ndorara musipeya nevana vatopinda mubedroom yemumwe nemukadzi vazowana mumwe mukadzi vepazanadhu waakambotora nyaya yacho yakatongwa namambo vakazobva futi vanditorera zvinhu zvangu mukadzi wacho iyeye ndaendisawo kwamambo abva azoshedza tete vangu vava pagubhuro iri pondo mapondo akudharadhara asingashandi ava papondo nguva iyoyo sekuru vake vainzi achimucheka pakasvika sekuru vake vaona mari yaiya funga vakazomutsura here kuti zvawaita unoripiswa nekuti hauna kuroora vazodzokera kuna tete vangu ini gubhuro ndakatoripiwa natete then ndaripiwa vawanditi chindidzosera ndadaenda naro kunana baba vako ndinovaratidza iye vazoenda nehweseri vatora gubhuro riya atora gubhuro riya vati sekuru vati tambogadziswa nasekuru kana sekuru chigara ichi mesa asi magariro acho ataita ndaitongoona kuti kutongogarirawo ngoti ndenge ndanzi ndigare but rudo panga pasina nekuti nguva zhinji anenge asipo aiti kana akaenda kumvurwi akangopiwa pay yake bosi pati agara papari pabasa akapiwa pay yake aibva abuda musiwo 3 days 4 days asipo odzoka asina ndakabvunza ndobva ndarohwa ndoona nzi uri mukadzi here kune vanonzi vakadzi kuti iwo wakaota ndozvainditi dzamara ndega ndazonyatsoona kuti pano ukandikugara muchiyeri dzimwe nguva takarara pasi pedare nevana andidzinga mumba dare rechibage nevana dzamara ndandakawanoka mundika kangu 2017 kemayouth vandatanga kuvakisa pane vakomana veshe ndakumba kwababu vangu vandavakumbira ndakati ndivakirewo chimba nyange chongotiwo chimusasa chokuti ndingowanawo pekuita sei pekuti ndigare vakomana vai vakabva vandivakira chimba chiya saka uyu angabva ndakatora advantage yekutiza nekuti anga abuda saka pandakatiza saka uyu funga akazozvona kuti ndatizere saka pane chimuchekecha vandanohwanda pachimuchekecha chachakakavha nevana abva ndiona ipapo abva auya vatangondirova kubva ipapo kusvika kumba vana vachichema vari kumashure dzamara ndazosvika pakutomudza kuti ainini ndakunozvigarira ndega zvemba zvacho zviri kuramba vandabuda vandaenda nogara ndega ndagara ndega paye ndakutogara nevana vangu vabereki vakungondibatsirawo nechikafu ndagara kudaro nevana iye avharora futi mumwe mukadzi wakarora akugara nemukadzi wake achigara nemukadzi wekudaro so basa varapera pamba paishanda basa rapera kudaro ndokwakuchiuya kwandiri hanzvadzi dzangu dziripo 2 dzidiki akuya zokumbira regero kwainaya tumvura ndopakatine hanzvadzi dzangu asisi chingomunzwirai tsitsi handiri mune vana naye une zvinhu zviri kuita sei zviri kunaiwa bosi pazvinhu zvese pagara kwandikaita naye bva mubhedha wadropu zvese hapana chaakandipa akandiudzota usiro waishanda ini ndindaishanda ndakangobuda nevana kana magumbezi chaiye kana pamagumbezi andinawo hapana kana gumbezi rake ndokugara kwandakaita kwaari kutaura kuti ndakamudzinga kumba kwangu ndakamutambira zvakanaka akarima akatouya nemukadzi wake ndakatovatambira vese pamba pangu chikafu changu vachitodya dzamara mukadzi wewe funga zvakamuremerawo faenda iye vaatosara achitorimawo kumunda kwake nchitoitawo zvinhu zvangu saka ndakabva anga school fees yevana haabhadhari saka munin'ina wangu akabva nditi ndavhura kitchen anoita zvemabhizinesi kumadzivo ane masaluni nemabotiki saka akabva kitchen kuna mukaradzi zvanisezvo musina chekuti mari chiuyai muchitanga kitchen iyoyo imimi kupi kumaini kuna mukaradzi ndakatomuoneka mushemushe tatoshela chibage mushemushe saka iye aiti usaende zvino kana takanzi tagara tinoita sei ndiregai ndiite sei ndimbotsvaga mari vandatobuda vandaenda plus aitoratidza kuti munhu angangoya zongohwanda achiita zvinhu zvake ari pamba pangu aitoratidza kahuni kako ndaenda ndokusara kututa zvinhu zvake zvese nechibage zvese vangosiya ndasandane semunhu ndandambodzingwa ndasandane magumbezi ndifanana nemagumbezi 2 vangosiya turika pakamutariro magumbezi 2 yaye zvake zvese vatuta vanogara pasi pemuti
mvura tose tuchinaya. Vanhu ndopakuzondifonera kuti iwe mhofu vaita sei vabuda pamba hapana kana munhu vakangosungwa newaya. Ndokudzoka kwandakaita vandatanga kuramba chingosvigarirawo ndega, iye achizvitirawo zvinhu zvake ari kupi kumba kwake. Ndo pandinoperera. ichiwadi here kuti une stand Hongu yako yangu iplot number chini 74. ko iwe une stand Eh, yako iwe uri kwako izvozvo ko iwe uri kupi anogara kwake. Ndiri kwangu. uri kwako saka dambudziko ndirei Pamusoro Changamire. Zvaari kutaura zvisi kuti anzi inini school fees handibhadhari mano. aiwa zvakaenda dambudziko ndirei Dambudziko nderekuti inini zvaari kuita zvine nhema ari kundinyepera kuti anzi inini ndaimurova handibhadhari school fees ari kunyepa. Anotaura anoswiti tangirei anonyepa mwanene ushu kwamuri kuona ari kunyepa Changamire. Inchi andinokuda chinhu zvekuti andipe gupuro sekuti ari kwakaita achita chete ari kupa gupuro rekuti chii rekuti nhasi kundida. kwewe uri kumuda Ini ndiri kumuda. mbachiona kupirwe chigupuro kachimbuda handiti iwe uri kumuda unodhimanda gupuro iwe uchibuda Ai ndiro ndakaenda kumba kwake ka anondidzinga. Asi ye kumba kwangu Iwe unoitirei zvekuenda ikoko usingamutore kuti iye ashiya kumba kwangu Unoda kurorwe. ndirongo aiwa nditomba chikafu chaanenge achida. Yenzirei. handi kuna vana vako ndoda kuti vachengetiwe nacho ndindofanira kuwachengeta. saka ukombrena Handisi kukombrena. Ndiri kuedza ngoti kuti iye paanonditi uya kuno hatisi kukunzwa iwe zvakanaka uri kuti iwewe mukadzi wavo ndinomuda asi uri kuti ndipe gupuro zvine logic here izvozvo zvine musoro here izvozvo zvautaura izvo zvokuti iwe uri kuda munhu wochichi wakudhimanda kuti ndipe gupuro undirambe iwe uchida munhu aiendi zvaakataura ndikupa gupuro pamberi pemambo. saka wakuti chindipa gupuro racho Hungu Changamire. kwadi ungomuramba iwewo pache zvako Inini handikwanisi. haukwanise sei uchiti ndipe Saka ita gupuro anokwanisa. Aiye ndiyakataura nanhu zasi kundida. dai varume Arwadza ndopi kwa. Iye ari kurwadziwa, ndiri kurwadziwa. Asurwadze noti gupuro akatongondipa ndakatoribata akazonoritora ega neweseri. Handina kumupa gupuro ndisati ari kunyepa. Ari kundinyepera. makatanga kugara kwake rini iwe chakakuta kuti ubude mumba zvokutaura nemukadzi wochibuda uchinogara pasi pemuti chii Pamusoro Changamire. Maodhi acho ndinawo ndakadzingwa nemunina wako wakutaura kuti anzani mukadzi munina wako aite zvemabhoti zvaakutaura kunyepa. Munina akaita zvekupinda mubhawa. Munina wake aiwa asi uda kwesoko apinda mubhawa uri kuziva izvo ndiri kuti iwewe pita mubvunzo wangu sei wakasumuka kubva mumba memwana uyo womudzimai wako uchienda unogara pasi pemuti akafona akanzi buda pamba pangu. ora ichokwadi here kuti wakabuda pamba wakanogara kupi Pasi pemuti pakakati. ko wakadi kuenda kustendi kwako Ndikwandakaenda kwachiko kustendi. wakagara pasi pemuti Tikatanga kuva. ndava ye Ndakatanga kuvaka ndiriko kustendi kwangu. wakanga wambobva ikoko Aiyo. Indakabva kubasa. Chienda kumba kwamai Takwadzimai. kumadzimai avo. Ndaenda kupiko ndabva kubasa. Ende kubasa kwachikoko ivo vanhu vakatoita sei? Vakatofura kubasa nechekuti munhu uyu torere chimota ari kufamba nayo. kustendi wakaiona usati waroora Aiwa ndakaiona ndatoroora ya. wakaiona kwangusati kwaane musha uko Kwangu sati. okay Hungu. ndokuya wadanana navo ndokuya ndokunogara pastendi pavo Ndivakatondichedza ndakataudza kuti basa rapera zvakanzi kuyai kunoko. Ndobva ndataka zvangu zvese zvandaenda kumba kwavo. Ndobva ndatogara ikoko zvichitogara. Ikoko ndichitamba ndakatomboenda kubasa oita basa re ndaita zvehorticulture manager. wanga uri manager horticulture Ndobva ndatomboenda kuBeatrice kubasa. Ndichitotumira mara vari kumba nevana. Then ndobva watanga kutora kuti zvimwe property matv achindiisa kuchemba kwababa wavo nami wavo. Ndobva takora kuti maredhiyo nemushonga $300. Ndobva ndakasvika nchibvunza kuti zvinhu zvaenda kupi zvanzi ndakatengeseda kuti mari ichikafu yanga ichiperewedza. Ndakati aiwa ko mari ndakatumira kune munino wako. Ndobva ndangonyarara takadaro. Saka kugara kwacho kwangu kugara kukakavadzana kuti kana ndikada ndironge chinhu nemunhu hama dzechinobereka vanenge vachipindira.
uya undipe gupuro pamberi pedare kwakati handidi. Zvine zvako avari ivo pamberi pedare ini ndofunga ndozvezvo zvatachitaura zvezvo kuti vanhu vanohwanda nekamunhu so iwe ndosusuda mukadzi taura mutauro kuti handichakudawo kunyepa ndorora foni changamiri pamusoro handina mborora foni akuninyepera hazvidi kuti munhu akadana nemunhu waroora kuri kuchidana nemunhu iwe nemukadzi ane dambudziko ranga ainaro papa ndoraita kuti ndidaro handakwanisa nguritaura ane dambudziko rainaro rakanga ainaro kana rainaro ndingati ranga ainaro pandisingazoita parakazopera here ndo zvaikuita kuti utore uko uende ubude mumba ubudise mukadzi wako pamubhedha aiwa ndozvaizorowera futi kana ndaimbomurova ini kudai ndakamurova pamusoro ichangamira kungodaro zvake murume yeye akabva akatotyora mai vangu maoko akavarova kumashure uko. Mai vangu inini vakaita 4 months vane maplasta nenyaya iyoyi futi pamusoro ichangamira ndozvandoda kuti marekodzi acho zvise zvirimo ndakaenda zvezvifeki vada kundinyudza ndizvinhu zvifeki pamba pandaigara inini pamusoro pamba pandaigara inini pane makamera munhu uchipinda mufenzi unotooneka zvezvinoitika zvese ndozvo zvimwe zvakazondisunungura kukoti ndakangopurewa nhingi yayo kwangobviswa kamera nhingi tepi revha rapurewa tichiona masviro aita ndambo yangu yakapfeka shoti ndikupopotokisa kwaita kwese vachibvunzwa nekoti uchii ndiana idayo ndopakatanga kutsanangura nekoti kupindura kuvanzi zvamaita izvezvi hazvina kunaka izvi imi ndimi akatanga kuenda ndinyaya dzaiza mukuitira zvisinakana basa ambo vakadzonyawo nedhoo chache pakuti dhoo yayaya tichikikirisana vachida pinda pakandibvisa wekiso ndakasara ndiri pedzi nini zvitorimo anyway nokutsvagire kuti vaura ichingoramba keyozi kana chingoramba kakuti handichati musunungure ndikwanise kumusunungura iye ndandokwanisa kusunungura inini kwawakasungiwa papi inini ndakasunga pokuti pese paanofamba pese anganyitaurira nhema idzodzo zanonditaurira pese kwaandanganyitaurira nhema nomuda mukadzi uyu ndomuda zvisingaite zvisingaite zvaka zvakashata aiwa ndomuda zvisingaite kwemamai munomuda murume inini pari zvino handichakwanisa nekuti akandiparira mhosva ndikutonzi nehama dzamama ndiripe mombe kuvatyora kwakaita maoko akarowa nemupini wedemo izvisiri zvokuti ndingataura zvokuti mama inini chaiye dambudziko raakutaura iye rakatokonzereswa naiye aiti kana funga ndirova ainditsika negambutsu ondibvisa chipfeko chemukati onditi ndipe kuno noti ndini ndakatenga saka ndakabva ndaita nguva ndakutoita nyanhasi dambudziko iroro risati rapera ndakangotakura zvinorema chete kana kuti ndakangoshanda chete pamusoro changamira ndakumbira kubvunza inini ndakarowa mai vake ndakainotora mombe kudharo ino mombe inotsika ndakauya nayo ndakatora mecho watamai vavai nevamwe vese vachikuru ndakati ambo yangu ana vachiti ndakavarova iyi mombe inotsika ambo yangu vakaenderwa kumba kwavo vakanzi mombe yauya toda kuti yenaye kuda panokwasha vakaramba ndandovanzi kuda mombe vakairamba mombe inotsika kwete mari kwewanga wakubvisire usina kuvarova aiwa ndakaona tozvikutaura kunzi ndakavarova ndakati ngavachi mombe iyi pamusoro ichangamira mombe iyi yakauya ichinzi akukupai mombe kana hanzi withdrawai nyaya tikupei mombe mama ndopo vakati handi withdraw nyaya kana iri mombe yenyu garai nayo dai angauya achiti mombe ndeyekuripa mombe yeye yakangonzi achingodzoka munhu yauya dai ida kuvapa aisungirira mombe yeye yakangoti achingodzoka munhu acho mangwana takazonzoti yatengeswa atoenda kubhendi kumandarweni nemupurisa waiwirana ainzi chihoro wekumvuru inini ndiri kufunga kuti handisi kuona logic muargument yemurume uyu yekuti iye ari kutaura yekuti mukadzi wangu ndinomuda but at the same time ari kutaura kuti ndipe gupuru logic yacho iri papi ndiri kubvunza iwewe pfungwa dzako dziri papi chachayo iwe uri kuti mukadzi wangu ndikumuda asi uri kumuti ndipe gupuru asi kuchiti mukadzi wako unomuda saka uri kudirei gupuru iye ndakataura kuti nezvangu haachata seachada ndobva ndamuti nini kana uchisara nezvangu zvichanitiramba nepamberi pedare
kwa mambo. Ndosaka ndau yako. Iwe zvinezvi ugere kupi? Ndiri kupurazi kwangu. Una makore mangani uri ikoko? Ndine 4 years. Iwe ugere kupi? Purazi kwangu. Una makore mangani uri ikoko? Ndani 5. Saka charwadza pachiye zvinapa. Nei. Changa. Nokuti ugere koko uri free, uri kuzvibikira, uri kuzviendera kwari kuenda. Ya. Warodzwa nei apa? Pamusoro pane zviri kuitika Changamire zvandakaona. Ndozvikuti zviri kuitika ndozvikuti mararamiro kuita achivi vana. Uyu pakwari kugara kupurazi kwake ka. Haasi kugara nevana vese. Ndakatogara vese nevana ndichitumira chikafu ikoko. Anogara ngamwana kangu kachikadiki. 2 anowaisa kuna mai kujemu. Saka pandotumira chikafu atitika. Iye anobva ashiya saka vese robva wachima kuti chikafu chachisu kutika kwatugara kuramba kwakawandiwa. Kufutu tisendo same saka ndakati zvinotikosera kuti pote chikafu uku pazora asina kuti basi. Ngogara panzvimbo imwe chete. Saka kana marambana pamberi pedare zvina advantage yei kuvana pakuchengeta vana? Ya ipapo kana tinenge tarambana ka tinenge takugara pasi ndotonasa kutaurirana zvakanaka. Nekuti apa tinasangana kutaurirana zvakanaka. Aiwa zvina advantage yei? Kuona kwako iwe? Kuona kwangu ndinogona kuti pamwe ndakakumbira umwe chitu wangu ari kukura ndokugara nawo inini. Vana makore mangani? Mwana 16 nemwana 14. Hazvishandi hazvinazvo hauachivi haubvumirwi nemutemo. Mutemo ndinogara naamai angu. Asi kana ukaprova beyond reasonable doubt kutaura kuti vana vangu ivava vaviri ava havasi kugara naamai vavo, vari kugara naamai vavo ambuya vacho. Ambuya vacho havasi kukwanisa. Uchiprova kukoti pamwe unofanira kuvakonesa kuti havasi kugara nevana, ari kuchengetesa vana kurutivi. Saka ndiri kuda vana vangu. Yes, paunozoshanda. Ariona? Saka iwe uri kuti chii? Uye ari kuda gupuro. Pamusoro Changamire. Semunhu usingazive kuti gupuro rinopiwa kangani nekuti inini gupuro akandipa ndakatoribata. Inyewe ngoti akapiwa gupuro wachona akabuda akaenda kurufu. Ndosaka mukwana kana vabereki vangu hapana. Aindipupurira ega kuti gupuro akandipa. Nekuti gupuro iri ndinotozwa ndakapiwa nekuti still pandakazogara sekuru vacho vamuti adzose gupuro. Hapana magariro andaita zvakanaka. Ndakandongofana nemunhu akatongorambwa still kwakungogara wongoti uyu aitya muhosva. Saka utaura kuti wakatopiwa kare gupuro? Akatondipa gupuro. Wakatorambwa? Ndakatorambwa kudhara. Saka nakarambwa uchaita sei? Zvakati kwana. Handi wakamuramba iwe? Kwete ari kunyepa Changamire. Ari kunyepa. Ndina mbomuramba iwe. Andina mbomuramba mberi pamwari wangu kuti andina mbomuramba. Ari kutara kutaura nemo. Andina mbomuramba. Iye ndandondidzinga kuti apusvike umbo kwangu sawe kupa. Murume amapo watapedzera kutongwa pamaiso uyu ani mukadzi wake mukuru. Ndona kabata naye zvitori mumfonu. Makabatana? Ane yeyu. Upiko? Yeyu uri. Ayo uyu murume akagara apa abuda mamaiso apa anga ane mukadzi angachiti mukadzi mukuru. Angachiti presi. Small. Ari zvitori mumfonu. Apa katoputsa imba imwe munhu anzi river. Akadzi akakuti anokwira fudare pano vakaputsa mukadzi mukuru. Itsotsi. Kana musaseka mudarani. Musaseke. Itsotsi mukadzi yeyu zvake. Anogona kutaura ane sweet tange but itsotsi mukadzi yeyu. Ndakabata redended. Samurambi. Murambe. Ungadiri chii munhu ari kuita utsotsi ari kupinda achiuraya dzimba dzevanhu? Ndandichitira vana vangu. Saka murambe kaundika. Ende une very good reason why unofanira kuramba munhu uyu yekuti ndiri kumurambira cheupombo. Chauri kutya chii? Chaunoda kuti akurambe iwe uchiziva kuti ari kutoputsa dzimba dzevanhu, ari kupinda naningi naningi. Chauri kuda chii gupuro kwaari? Iwe wakamubata. Uyamunetseka ari kutaura ndakaramba kudhara sikuburiseni pamberi pangu chete. Buritse mari shoma. Buritse shoma. Ina ndikwanisa kuburirana. Alright, zvakanaka. Uyu akwanise kuita, uyu anoita wakamupa kare gupuro, iwe wakwanisa kuburitsa mari yegupuro. Mambo, takada kupedza. Uchini chimwe chauda kutaura here?
Hapana. Asi ndingoti ngaasapota chindinyepera noti marisite kuchikoro kwanda ndibhadhira unochikoro. Aiwa kuko asi kutsoka. Right. Une chimwe chekutaura here chakanaka ndisati ndakukonkluda. Kana chekumubvunzawo. Mubvunze tinzwe. Ndizvimwe zvekutaura ndanchikumbira TV yangu yamakatora iri kujemwa neredhiyo yacho. Ndikuzvida zvozvo neimwe foni yangu ye160 yakatora. Ngemarambana. Nogwana zvine. Une chauda kubvunza? Ndachingoda kungotaura ngoti pakugara kwataiita tasati yedu tavanhu vane zvinhu zvakawanda. Bhozi taiti takatenga takanetsana aiparadza, aikono takanetsana aipisa, takambotenga generator neDVD. Fandabvunza kuti ko mari yangu iri kupi vaanokeredza. Mapoto chaiyo taiti takanetsana aitora aibonya. Wardrobe chaiyo akatotengesa. Saka ndilongoti hangu zvinhu izvozvo handinei nazvo mambo pamberi penyu. Ndichashanda ndichatenga zvangu zvisiri zveziya rake. Zvakanaka. Taona kuti vanhu ava vari kuzengururana kuti vaita sei varambane. Mambo vari kuti chimboendai munogara uyu kwake uyu kwake. Kana iwe une stand yako unogara kwako uchiita zvauri kuita. Iwe une stand yako unogara kupi kwako makadara. Kana mazofunga chaizvo kuti munoda kudzokerana here kana kuti kwete munhu yakudara. Asi ndikupai mvume kuti iwe gara kwako iwe gara kwako. Asi at the same time iwe uchiziva kuti kune vana vari kupi vada kuchengeta. Amen pamusana chikumbiro. Ndachikumbiro inini kwatezo rangu ndine zvimwe zvinhu ndakabvisa zvishoma. But ndikumbiro ndakakuti pay list andisiri kuya list repfuma. Ndachido list noti sezvo kune vana ikoko. List ndakapa list regrocery. List harinoita zvakanaka pane zvakataurika baba ndikuda list rekuti tikwanise kubvisira vana vangu vagare zvakanaka. Imwe nyaya kandi atezora kuya. Ungeenda kwatezo tuma dombo rako. Utuma dombo kuti ndipewo list reni. Apa ndakatuma kanzi musati manyirire. Samanyirire. Iyo unomira uzodzokera futi. Pabongo manye chiyo mechizi. Dare rino harina kugamuchira nyaya yegupuro nokuti imi mese muri vaviri muri kutyanana. Saka chimboendai munogara uko uye achigara uko. Ndakazofunga kurora azoruisire mukazoni. Ndakafunga zvokurora nokuti kuroora mumwe mudzimai iwewe. Kuwanditi wakambotora mumwe madzimai akambobvunza. Aiwa ndambotora. Alright, enda unoroora. Ndizvo zvauri kudaka. Iwe kana usafurufushe nokuti uyu makagara uku noku. Wanzwa? Kuya akazoda kutora murumo. Haana manje kundipa gupuro. Yari kukrasha. Iwe ndinogara uchita madiro. Uya anogara uko achita zvake madiro ake. Usazoita shanje kuti ndamuona akamira nani. Aya ndite shanje. Uyu haufaniri kuti ushanjira munhu akamira nani. Nokuti mese mukuratidza kuti hamusi kudanana, muri kunyeperana. Asi muri kutyanana kuti nditi uyu ndipe gupuro, uyu ndipe gupuro. Muri kutyanana ipapo. Saka imboenda munogara muchiita madiro amuri kuda. Kana mazofunga mushe modzoka mudaro.